Ugu hot topic yetu ya namhlanje lalelani. Hi 326 Express. I'm a lady animakore 41. I was a housewife. Ndakarora nchangopedza my tertiary education. I've never gone to work because I never needed to. My husband aisatoda ndishande because he could provide fully for us. Murume wangu akashaya mna January. He was a hard worker. Aita madira akasiyana siyana. Aita sometimes achitengesa mota opiwa commission and other hustles and deals I didn't know about. Taizoona auya nemari yakawanda. So aita akabata mari diri rake raita. He would pay rentals sometimes 3 months, 4 months, 5 months, pamwe pacho 6 months in advance because he was very organized like that. So in December before Christmas, tisatenda kumusha, he took the money that he had akanobhadhara rent, and he told me he had paid enough rent till May. So last week the landlord called me saying we should move out because we haven't paid rent in Inewana wangu for the past 2 months. I was surprised and I told him my husband had paid in advance till May, but she's saying he only paid for the month of January. I'm still trying to figure out what to do now. I'm still trying to get back on my feet, but I don't know what to do because I don't have evidence yekuti landlord wangu akapiwa mari, but I am certain that my husband paid till May. Now I am stuck because andishande andiende kubasa kwekuyenda kwacho nevana handina. That's also what I was still figuring out. Here is a hot topic here to please help with that. Okay, thank you so much. Courtesy of Hamilton Insurance, hashtag reliable, honest insurers. Baba vakanobhadhara vega mari yacho. Okay, no evidence, but murume asati ashaya, and I'm so sorry for your loss. I'm so sorry for your loss. So the husband passed on in January, but in December vakabhadhara mari yaikwana kusvika May. And then landlord vasara vari kuti muna March munoma mutone chikwereti che 2 months. Meaning akangobhadhara January chet. Yes. February havanobhadhara, March havanobhadhara. Oh, and then she comes here and she says avarida kutobata zvinhu zvangu on the WhatsApp platform. Thank you so much. It's always good to know kuti vanhu vanenge vanyora ma topic vanenge vari present. So varikuda kubata property and then also kick them out. Okay. 0772162651 oenda kupi nevana ari kunza nechikwereti che 2 months, but murume asati ashaya aita akabhadhara up until May. Hi, you're live on Star FM. Good afternoon. How are you? Good, thank you, sir. What's your contribution? Good. Ndine urombo nekushaya kwemurume wake kwakaitika muna January. Apa ndikuona sekunge maybe landlord akutora advantage yekuti lo murume asisipo saka akaita advantage yekuti nditi hawana kubhadhara. I think unenge uri utsinye kubva kuna landlord. Then ndichizotorawo the other side yekuti ko mai vari kuti hawana kuenda kumusha kwakaenda kwemurume hakukwanisi kuendeka here newana for now. Omboenda kumusha. Ndo zviripo then ozoita maybe restart from there. Okay. My contribution. Thank you so much. Hanzi mboenda kumusha. Hanzi why landlord vakanyarara pa 2 months it actually proves kuti vari kunyepa lenders. Or maybe, but I'm so certain that murume akabhadhara in a way because that's how he kana has been operating. Kana vaimbopiwa vakadaro. Vachimbopiwa ma 4 months, ma 3 months. Hi, you're live on Star FM. Hi, how are you? Good, thank you, ma'am. What's your contribution? My contribution is Trukona landlord is is taking advantage. But at the same time, if you go to the Bible and to the this also landlord kana vari kuita chitsotsi Bible rinobva rawedzera kuti wakaita zvakanaka wazviitira wakaita chakashata wazviitira saka as long as ari kutrita shirikadzi zvisiri izvo
mai ava vari kukanganisa, vari kuzvicreatera maproblems avo vega. So the lady ndringoti for the meantime just go kumusha or whatever to restart your life. Thank you so much. Ko zvino osiya zvichitorwa here, because zvinhu zviri kutonzi zviri kutorwa nenhau yekuti ane chikwereti che2 months, which I think is not allowed as well. Yeah. Ngaende kumatare, because ngaende kurent board, because kana iye ari kunzi akabhadharwa at the same plus chinonetsa, she doesn't have a proof yekuti anozvitaura kuti murume wangu akabhadhara, and ipapo it's very tricky. Zvakuda moyo, kunzwa munhu ane moyo unonzwira umwe munhu kuti zvandiri kuita, is it right or is it wrong? Thank you so much. And guys, I don't think landlord vari kutombonyepa. Maybe the landlord was quiet out of sympathy kuti munhu achangofirwa, but vatoona kuti mukadzi uyu ani mamwedzi achiramba achigara panapa mahara. So it's another angle as well. Remember,